Iwe usatame mwana kuti iwe ndainoti ndinogara pamaivhoro papa every day mona zikunzwa ndisanda tonomborova round kana rekumboti ndimboona majizi kana tasema ndese ndaenda kujimu kana ndakasimba mufana wangu ndatanga ndanoona sini mwana ndaimuda rafu kunzwa preview iyo kunza preview ndakazowa boots nyangu akapfeka patapata kunzwa kanja tsoka akazopiwa mapirisi nagogazi yake kabva UK yatozonzi chirwere chekunwa tsoka ka chitoriko mwana uteleke upi wewe utana mwana upi preview aweyo unogona usakaziye iyo wasara ka preview kana pa deni yakapendwa ne blue ayo kwete mwana mako ayo wanyarara ndikuudza sini rekete loro cha sini nekarichika senaenda joza unje sini kanonze preview yake boys kasini kacho mira nyarara amukadzi wemunhu iyo ndikuchitara preview iyo cha preview iyo nyarara ndikudzeneza preview ndakazombo mudya akabweza nenda joza kaze kuti iwe mwana ndakamudya ari mufunga pamwe chano nomukanda apa ndakazombuka last urikunzwa mwana pindurudzwa negezerese preview yewe iye sasezati ini ndichingamusiyaka ngona atopinda mwezi 40 ameno zibabona anga mwana gegezerese makorokoto ka preview yewe cha mwana yewe iye ndikukutaurira kenini aiwa preview kutare asiriyo boys ndamuziya preview boys mwana anakabudya kana vangari vamzana vakave noriketa sha andambombisa hembe ini ndibvunzana inini ndikukudza sha mwana makorokoto sha ndemunhu wese geterese anzwane kupindurudzwa iwe wakabva kujoza nezuro ndikutaurira kakuti preview ndakazomomudya senaenda joza hapana vangarana ndingaziye mwana mwana ndemunhu wese kana izvezvo wakatoda wakatonopinda kabatiki cha mwana makorokoto sha bati manje mwana anenge akutopisa head because mwe mtara anengamona nayo mtarani woyo anzi mtarani anzani woyo mtara ichiona changa kachiziya anzi mtarani woyo mtaraloto unzwene ayo akupisa head mwana imi mwana arukanda mojira bwe zvinenge zvingabatanidze kuti jike ari pachirongwa nokutaurira yatwa munhu amunhu angaziva preview utara nemukadzi uyu Hello guys, subscribe on Blessing K's Films. Maiza, mamona maskits akawanda from MC Scala, and also don't forget to subscribe on Facebook. Chichi mono follow pa Blessing K's. Msadi bega ku subscribe MC Scala comedy on YouTube. Pese but pana after we maona video ile, shitono click over bega notification